Zvakaitwa paseke wacho ndini. Zvandirwadza kudaro ndakati kweini ndine nzvimbo wani iri kumusha isingagare vanhu. Hatitonge vanhu tichidaro. Tinotonga vanhu nemazvo. Akatoisa achiti ari kunzvimbo kwake. Nzvimbo dzedu nanhasi zvinezvi vana Rusike vaida kutanangira makuva nasekuru acharumbira tikavataura kuti no. Ndinofunga ndichambokuzorerai mashure jana nenyaya yekuti ini ndakamira pano ndiri mumwe wevanhu vari kutoitwa waaccused okunge ndiri kunzi ndakatengesa nzvimbo yacho. Saka ndakamira pano ndiri kutozvitorawo ndiri munhu ari kupomerwa mhosva. Saka handisi kunyatsoona zvakakodzera kuti ini ndimire nemurume uyu mudare muno, nokuti mhuri yemusha mangu nanhasi haisati yagutsikana kuti handina kutengesa kana kuti ndakatengesa. Saka ndanga ndichikumbira dare kuti zvapaine ndofunga tina sekretari wedu wemusha akanga achiita nyaya idzodzidzi, ndanga ndichikumbira kuti dare ritore munhu iyeye auya ane pano namudimu. Ini ndakateerera, kana paine mibvunzo ichazobvunzwa nezenge ndichipindura. Aiti Munyaradzi, matare haateedzerwe sezvawaakuda kutitaurira. Isu tichigadzira bepa rekusunga mudimu, ndiwe wakareva mazwi iwayo. Mubvunzo wangu wandingakubvunze ndewekuti wanga wakabatirwa demo here kuti uzosungisa mudimu? Zvakaitika mambo zvekuti pakawanda pressure zvechokwadi yakanga yakawandisa. Saka ndinofunga ndiri munhu anga asina kusununguka zvakakwana. Mudziso wacho mudare zvinobvumirwa kuti kana usina kuona zvinhu zvisina kufamba zvakanaka unotenderwa. Kuti uwithdraw. Withdraw nyaya. Chikonzero ndechekuti ndinofunga mudimu kunzvimbo yacho iri kunzi yakatengeswa. Takatombogara pasi semusha. Ndinofunga ndakamutaura mudare rino chiti mudimu haasiri yakasvipa muganhu. Munhu akapa muganhu tisu. Saka mudimu kwakanesa ningi vanhu vake, kwaakanogadzika vanhu vake, akatoisa achiti ari kunzvimbo kwake. Saka ndikutaura pano kuti inini handisi kuzokwanisa kumira namudimu, nokuti mudimu ndiri kuziva kuti paakainoita zvinhu zvake akanoita achitoti aine confidence yokuti ndiri kuita zvinhu ndiri mudunhu rangu. Rega ndikubvunze Munyaradzi, munzvimbo iyoyo ndauri kuti iwewe wakazopa mudimu, tikakutarisai muri vairi, muri vana adiki chaizvo, vakuru kumashure kwenyu, kwete vamakatsiva. Vakatsiviwo nevakavatsiva.
Vakambonoisa here muganhu panzvimbo iyoyo? Notenda mama. Ichokwadi ichocho. Ndofunga patakaendapo takatenge tina baba vakuru vemusha. Vakatoti mese hapana nezera neni pano. Ini ndinoziva zvemuganhu yekuno. Nokuti hapana mese muri vana adiki. Saka tese takatogara pasi, ivo baba ndo vakaita basa ivo. All right. Baba vanoziva nhoroondo. Vanoziva nhoroondo. Yemuganhu iwoyo. Izvozvo chaizvo. Vakakurakidzai here mucherechedzo wekuti muganhu pawakaiswa makore iwayo kare kare, mucherechedzo waMudimu ndeuyu, mucherechedzo waNjuma ndeuyu? Ichokwadi vakatiratidza. Vakatiratidza pane guva riripo, pane miti iripo, iri paguva ipapo. Guva rinotonzi nderamadzinga. Amadzinga ndiani? Madzinga Vuramai kwaZhakata. Ndeve kwaMudimu. Aiwa vasikwa kwaMudimu. Vakati ndo pane muganhu wedu. Right. Vakatotaurira Mudimu wacho kuti iwewe handisida kuti uzosvika mudhuze meguva rangu. Nekuti uyu munhu wangu, iropa rangu. Isu tichinzwisisa nzvimbo iyoyo. VekwaDitima vari kutaura futi kuti nzvimbo iyoyo ndeyavo. Munopikisa muchiti kudi? Handingazvipikise kana kuti ndinenge sina nhoroondo yacho. Handingazvipikise. Asi kana ndine nhoroondo yacho ndinoona zvipikise. Iwewe naDitima hamuzi munhu mumwe chete here? Tiri vanhu vamwe chete. Zvino kana iwewe unopanana muganhu naMudimu, vamwe venyu vekwaZhakata, vekwaDitima vasipo, chikonzero chachiri chei? Chakakonzeresa, ndinofunga ndakambosvika muno mudare ndikaona mina Sabhuku Mugogo aripoterwa nenyaya yekuti akapa vana Kaseke vanogara kwaMubobo nzvimbo kumusha kwake ikoko. Saka vanhu vacho vanga vari munomu vakatotaura kuti iwewe upirei vana ava nzvimbo, ivo vana ava vaine nzvimbo yavo kwaNjuma. Saka inini pananga ndakagara muno zvakandirwadza zvikuru. Zvandirwadza kudaro ndakati koini ndine nzvimbo wani iri kumusha isingagare vanhu. Ko zvanga zvakadii kuti inini ndichitaura naMudimu titange taziva kuti muganhu yedu iri kupi. Ndobva ndachitora baba. Kati baba Batika uchitora baba hauna kutora dzinza rako rese. Ndakatora vanhu vakatoti wandii. Hapana vanhu vakatowana. Zhakata anga aripo. Aiwa Zhakata ari kure nesu. Batika ndiani guva rauri kutaura iri? Ditima ndiwe? Ane musha wake anga aripo? Mamwe tikati tine makuva ari kupurazi kwaPita. Kana vakuita izvozvo tunoti vangatifonesa. Inzvimbo dzedu nanhasi zvine izvi vana Rusvike vaida kutanangira makuva anasekuru acharumbira tikavataura kuti no. Nekuti inzvimbo dzedu. Saka ivo vaifanirwa kutorwa nababa kando vakuru. Ndovainopedza kuti vanhu vavo. Pana Njuma naDitima akatambira Mudimu ndiani pawanekuiva? Njuma naDitima akaratidza igara apa ndiani? Aiwa iyi inenge yahistory yavo kana ndizoziva zvimira iwe. Isu tiri kutaura kuti iwewe you want to withdraw. Nyaya iyoyi tichikubvumira kuita withdraw. But your withdrawal yaitwa company nepressure yavari kuti wakaisirwa pressure kunzi iwewe itomhangara chete iwe usingade. Saka kusada kwako kuchasiyira musha wako mubvunzo wekuti kana ari baba asingagone kumira nesu panyaya yatinoti ndeye musha wedu, baba wake uri papi.
ndo chekutanga. Chechipiri, iwewe uri murume mukuru hawaifanirwa kuisirwa pressure yekuti uite give in kuvana vane zvavari kuda. Kana ndakuzviona ndezvekuti uyu haaziri ari kutsvagiwa, uyu ndiwe uri kutsvagiwa nemhuri yako kana uchibvuma kuti vakakuisira pressure. Saka isusu taakugashira withdrawal. Yamaifanira kunge makataurirana kumusha kwenyu kuti aiwa ina handisi kuda kunomira naMudimu, nekuti zvatakaitirana naMudimu ndinozviziva. Ndakatozitaura takatombeta village meeting. But tikakubvuma kwako. Ndikati ina handisi kunomira naMudimu. Right. Taakuchiti nyaya yapera. Yemusha wako vazvinzwira kuti iwe hauzoda kutaura wakatarisana naMudimu. Ivo vachasarudzana pachezvavo kuti achauya achimhangarira Mudimu ndiani. Asi vasati vauya kuzomhan'ara, chitangai magadzirisa nyaya yeutungamiriri wemusha, nokuti tinozomubvunza kuti ndiwani. Kana asiri Sarapavana panga iwewe anenge asina masimba. Saka chidzokerai kumusha mokurumidza kugadzirisa nyaya yeusamsha, motipa munhu anokwanisa kumira nemhuri, ndiye wamuchatungamidza kuti auye kuzomhan'arira Mudimu kana Mudimu aine mhosva. Tochitarisa nechimiro ichocho, nokuti pane zvawanditaurira pane uyanga chaiwo hwakaita kuti sango iroro harizi rako wega rekuti unotora Mudimu womurakidza kuti iwewe unobvira apa uchisvika apa. Ungadai wakadeedza dare raunoziva iwewe kuti ana nhingi vane chekuita nesango iroro. Isango rakakoshera dzinza revaHarava. Zvino kana waakuzvitora sezvinhu zvisina kukosha, kuti vaZveguva vafanirwe kuva vakawana ratimbinurwa, unozovapindura uchiti kudii? Handaenda kunovaudza. Koipa kwakadii unovaudza? Pasati paane mhosva ungadai wakanovaudza. Zvakutidzorera kumazwi akambotaurika pakutemwa kwemuti. Hatitonge vanhu tichidaro, tinotonga vanhu nemazvo. Saka chiendai munotigadzirisira ipapo, tagashira withdrawal yako. Nyaya iyoyi hatigoni kuenderera mberi nokuti pachirungu zvinonzi you become a hostile witness in this case. Hauna zvaunogona kutitaurira zvinoita kuti tinzwisise chimiro chenyaya. Pane zvimwe zvaungade kutaura? Kana pasisina zvekutaura, chiregai ndidzokere kuna Mudimu. Mudimu ndine urombo kuti wamhan'arirwa nemunhu asina nyaya yaakatarisana nayo newe. Tazongogashira zvaataura kuti haana chaangataure maererano nemhosva yaanga achinyedera dare kuti ari kukupa, nekuti zvawakaita nemuromo wake aiti makawirirana, haana kuvanza. Kuhama dzake pamwe aitaura kuti ndina kudaro, but pamberi pedare, nekuti dare harinyeberwe,
ataura chokwadi kuti makawirirana pane zvese zvauri kunzi wakaita. Saka iwe uchinogara uchimirira kuti mhuri yekwaNjuma kana vakagadzirisa zvatatu vagadzirise, inogona kusumuka futi nyaya iyoyo. Aiwa, hautorwe naMwari. Chandava kukutaurira ndechekuti kana paine zvese zvaunga uchitarisira kuita kana kuti zvaunga wakaita, ngazvimbomira zvese. Hapana chauchafanirwa kuita kusvika nyaya iyi yapera. Nekuti iri bumbiro remutemo iri tichazokuverengera kana usingarizive. Tonzwisisa kuti pane chawakateedzera here kana kuti chausina kuteedzera. Kana paine zvawakateedzera zvese zviri umu, unomira ende ndiri kuti usafe tisati tapedza nyaya iyi. Kana pasina chawakateedzera chiri this act of parliament, kana munhu achitongwa mumatare dzimhosva, anonzi wakatyora mutemo uyu unenge wakanyorwa, mutemo wenyika. Kana ukaenda kubhinga vanongosenzisa the same law, ukaenda kwamutare they use the same law. Saka izvozvo wongogara wakagadzirira, asi shoko redare rinoti don't do anything panzvimbo iyoyo usati wakliwa nedare. Dare harimbofa rakakutadzisai kuisa development mumamisha, hatimbofa takadaro. Nekuti development iyo inenge ichiuya mudunhu raMamboseke, Mbiri nerugare Mamboseke ndo vane vachingonzi zvakaitwa kwaSeke, zvakaitwa kwaSeke. Seke wacho ndini. Saka tinotokukurudzirai kuti tiri kuda development.